ndiri kwa Christopher Rishike. Iwo bhazi anga achibvawo akanzi Marangi. Akachibva kupi? Kwa Mutare. Kamota kanga achibva kwa Mutare. Saka kamota pakada kudropa speed. Bhazi kwanga achimhanya uko kune gonyeti kumashure. Saka kamota pakada kudai sokuda kunzvengana nebhazi. Bhazi abhatirani kamota. Kamota zvakarohwa zvakanotorera kupira uko. Bhazi ndio pasina kubva haana kumira. Paramba itomhanya. Gonyeti apo takutarwa negonyeti. Ibhazi ripi? Iri rakanzi Marangi. Marangi hai. Marangi hai. Eh. Saka vanhu vakuwara pavangari? I4.